ndambokumbira kapepe kuti vasikana vangu varutoda malicense vasikana uyai tutoita malicense vacharuda malicense mangwana kune kuri kumafirewalls inini ndabvisa bhutsu tarisi varadze tsoka dzangu ndabvisa bhutsu ndiruna kutojoinawo malicense eh ndabvisa bhutsu saka ndajoina malicense eh right saka tofanira kuita sei the first step imudo dzidziswa zvakaita sei simuke ifange zvepari kifaya kandozokuvaya kifaya eh eh Okay. Unofana kumuvisa we. Ish. Okay. Manje manje ma jeans atakapfeka ya manje. Eh, zvotongoite papo. Westi. Panofana kutamba ndepana papo. Mupese kungakumi. Okay. Andit. Ndopanofana kutamba ndopatiri kuda ipapa. Eh. Tedze zvandokuita. Okay. Makuma ndavhuri. Okay. Move west. Oh, why is that? Apa bang, apa movie? Apa bang, apa movie? Apa bang, apa movie? Ini rugo ni. Kemarin ni siapa yang kapi orang semua yang eh? Kemarin ni siapa? Bebe rugo na. Orang itu suka. Cicak musku dua na cicak. Suka ant. Siri ini kan jis. Ante so. Ite meg. Eh, go arufan on move ay. Ndo seke kanya tudzidzisa. Saka muno tishika sei. Nai. Ndikugonera. Ndo panofana ndo kana uri pa dancing. Eh. Apa ndo panofana kumuva chete pana. Kuchidya neni ngi. Andidzi. Okay. Chimwe chese zvinenge zvakaita sei. Relaxa zvandakaita kunge pasina iri kuitika here. Okay. Andidzi. Kuti dika chocolate. Eh. Then you wine. Amaim. Ndikachidzira ndomukira uchipatara. So guy to the west. And this Shukuru. Hey, Patroni Music, to the west nay. Right. Ayo, producer. Tisire Ricky Fire to ne tite Ricky Fire. Because pano tariswa ne vanhu. I west. Oh, okay. And then ikana kune kuri kumwe nzvimbo. Vanhu tasa west ne mabhams. Okay. Vanhu vafamba tasa kufamba ndiri. Ricky Fire, Ricky Fire on the star. I would just bless JB, baby no dey for man. And you wanna? You know, no time to nice and slow. I now did you no tamba. Baby, did I teach you how later? Can I teach you no corner? Who are you in a baby? Did I teach you how later? Can I teach you one? Put a miss on it. One did I teach you how later? One about the skill is a little. No, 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 you know, can I would be smart? We does a fat. Let's say we're my brat, cover me the chatty chat. Who know what is up a bat? Nekuti uri hard, fat, smart man. Here I go, I'm a sat. Jero waka koka, si kenji kana shot. Jero une wipi kana kuti haircut. Jero waka roa outfit, ye karat. Who know what is up, let's say to know what is up a bat. Ana uti tu no tamba. Baby, did I teach you how to do it? Ana uti tu no kuna kwa ye. Ana uti tu no kuna kwa ye. Ana uti tu no kuna kwa ye. It looks so easy on you. Alright, and ungo kuna kita plaza ndine heavy choice kubaza kwangu kumurie moto chukura one one mpanjepa jan post plaza ndikupa stress hizo varume vale vane happiness hizo vakomana vanokupeta stress hizo tinokohesa bora kunge mess. And then kana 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 mure mumba. Ni murume wenyu. Unofana kumuvisa. This part. Kana ukigona kutambisa riri wapi? This part. Kana paure skin. Apo pano kuenda pasi apo. Unokara uri smart. Kuita se fat. Lese ve ma prat gaba mire chati chat. Unowachisa papat. Nekuti uri hard. Gore no mwana mukira kuchipatara. Jero waka koka siketi kana shot. Jero une uvika na kiti ye kat. Jero waka roa outfit ye karat. Uno wachisa lese tinongo isa for man. Ana uchiti uno tamba. Baby nila tite shaume ita. Andi mwana. Ndi apa nafala usumuka. Kana uchi kona kutambi za nini wani. Saka umu. Nila tite shaume ita. Kana pauli skin. Ayewa, ayewa. What I can say is, Maduka. Patika siyenda kuchikoro ichi. Kupasa kwangu kumburiye moto niri post. Nas, mwarumu kukira gosito. Ayawa, mwanumu kukira gosito. Right, ayawa, I actually think you would take up.
Right. Thank you so much for watching this show. I hope you've learned a thing or two. And sinwe zachona changwe chachidimbu na kuti kachidimbu zvinhu zvacho tinoti muye kushova ronyatsoona chezvo chezvo zvinoiwa nemwana uyu ka yai kumashows edu kulit nekuchi nekudustable handiti Friday mangwana tenge tiri kulits Saturday tenge tiri kudustable saka toona na ikoko handiti tozorengedza kuya muchiti mhoroi handiti ka right from me and Bev and the Zimbo Life team. Bye. My